Hello guys, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Chirongwa chedu chemuzuva ranhasi ndachirekodha whilst on the road. Regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi please hide my ID. MwanaWacho, nyaya yangu ini yandinetsa ende zviri kundidya mumwoyo kuti ndotangira papi chaipo. Ndine musikana wandakafambidzana naye ndisati ndaroora mudzimai wangu wekumusha. Saka nanhasi inini nemusikana uyu tichiri kungosangana pabonde. Dambudziko razouya kwandiri, ndakatanga kuita weti inorwadza. Pakupera kwayo ndinobva ndaburitsa madrop matatu eropa. Apa ndakarara nemunhu uyu patova nemwedzi mina chaiyo. Ndakabva ndangosiyana nazvo because madam vakazozvibata kuti ndine girlfriend. Saka ndakazotoona kuti imba yangu yainge yava kutoenda kumahumbwe. Saka nhasi ndaenda kuclinic ndikabva ndabayiwa Jackson renzou. Ndiri kurwadziwa kuti mudzimai wangu ndomutii panyaya iyi. Mudzimai wangu munhu akarongeka. Ndakangovarayirwa ndikabva ndaita bonde risina dziviriro nemusikana uyu. Ndosaka ndauyawo pano kuzoreurura. Asi chiri kundidya mumwoyo mangu ndechekuti mumwe wangu ndomuudza ndichiti kudii kuti ndine chirwere chepabonde. Vanotuka chimbomirai nekuti ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ndiyo yanga iri confession yaHaidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please kana makuposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti muvige chitupa changu. Iniwo ndaita audio nekuti kunyora kunondinetsa. Nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai. Pataiva kuZimbabwe pane zvakaitika pandiri zvandisingakwanisi kunzwisisa kuti ndakashandisirwa mishonga here kana kuti chii chakambonyatsokuitika. Nekuti zvakaitika ndezvekuti murume wangu aiva nasawira wake, saka vaigara vachinwa doro vari vose asi vainwira pamba. Saka nerimwe zuva sawira uyu akazouya pamba asi murume wangu ainge asati adzoka kubva kubasa. So murume uyu sezvo aiva munhu ainge akajairika pamba pedu, akapinda ndokugara mudining achiona TV. Panguva yacho ndainge ndafanomupa doro raiva riri mufiriji kuti anwe. Inini ndakabva ndaenda hangu muspare room yemwana wangu ndikabva ndatanga kutsvaira but ndakavhunduka baba vaya vandipindira muspare room imomo vakabva vatanga kundibata. Ini ndakangoramba ndakamira, handina kana kuramba kusvika vazoita bonde neni muspare room imomo. Vapedza vakabva vaoneka. Up until today ndiko kekutanga kuzvitaura, but ndinogara ndichingozvibvunza kuti kochii chakambonyatsoitika because minduro chaiyo ndiri kutadza kana kuiwana. Kana makuposta ndiziviseiwo ndikwanise kuteverera nyaya yangu. Ndiyo yanga iri confession yaHaidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo mukomanashi, please post for me as Haidi. Nyaya yangu yakamira sekudai. Muna 2009 ndairoja kuHarare. Saka pamba pandairoja ndakazotanga kuwirirana neumwe mukomana aiva nevabereki vairoja pambawo ipapo. Saka takazoronga zvekuti tuuye kuJoni. Then zuva redu rekusimuka rakati rasvika. Takabva takwira kubva kuHarare tichienda kuBeit Bridge. From Beit Bridge tikazoendeswa kuna Limpopo kuma area ekudite. Kana kuine vakamboita uborder jumper kuma 2009 vanokwanisa kuziva kuti kwainge kwakamira sei. Takati tasvika kuna Limpopo kuya, izvo vanhu vainge vatitakura nematrack avo kubva kuBeit Bridge vainge vatoita madhiri nemasoja ekuZim side because vakanyepedzera kurasika ndokubva vanopaka motikari dzavo pabase remusango remasoja. Tose takabva taburutswa mumotikari tikabva tagariswa pasi tikabva tatanga kurohwa nemasoja. Taiti kana tikarohwa tobva tanzi munhu wese takura nyika yako. Kutakura nyika yako unopfugama then wobva wazvibalansa nemusoro wako wakatunga pasi. Taiti takatunga pasi kudaro takazotanga kuchirohwa manje. Umwe neumwe airohwa zvichienderana nemari yaanenge akabata. Vaiti kana uine 100 rands wairohwa shamu 1, kana uine 10 rands wairohwa shamu 11, kana uine 50 rands wairohwa shamu 6, kana usina kikiki vaikurova kusvika pashamu 15 vobva vati -15 vobva vatanga kukurova futi kusvika ku15. Takarohwa zvekuti takatanga tichichema asi unorohwa zvekuti unopedzisira wava kuseka maroverwo anenge achiitwa vamwe. Apa unenge uchiseka kuti saka ndiko kurohwa kwandichazoitwawo here uku. But takati tichirohwa kudaro shamwari yangu akangokaruka ava kuyuwira achiti yo we pane chandiruma pagumbo, asi kuti ataure zvaisi
takazomisaita, takazodismiswa, tikatanga kufamba takananga kuSouth Africa. Apa mafambiro acho kana muri maborder jumper munofamba muchita zvekumhanya inenge iri asara. Apa taiva kuma 80, isusu ndisu taiva kumberi, but shamwari yangu Arnold uyu akazongodona pasi patainge tava kupoya. Saka pataipoya napo painge pakaita kamukoto, so neuwandu hwedu waisakwanisa kudzokera kumashure nekuti vanhu vaiva kumashure vanenge vachikupushira kumberi. Apa kumasides kwaiva newaya yemhuka yaiva yemagetsi. Saka tiri mukupushana kudaro ndakazongonzwa vanhu vachiti uyo arumwa nechiva pagumbo chakatonamira pachidya chake, chenjerai kurumwa. Saka ndakamboedza kuda kudzokera kuZim side, but pane akabva ati masoja ekuSouth Africa awo vanhu vakabva vatanga kupanika. mukomanashi mukamukoto ikako makasara vanhu vazhinji nekuti waiti kana ukapiringishwa ukadona vanhu vaikutsika-tsika. Iniwo ndakaita lucky ndikakwanisa kutiza masoja ndokubva ndanopinda pane rimwe prazi raiva mudhuze naLimpopo, but shamwari yangu iyi handina kana kuzomboiona zvekare kusvika muzuva ranhasi. Saka kana ndikamufunga ndinonzwa kushushikana kuti ko aripi, kuti ko ndiye here akanzi arumwa nenyoka kana mufaro chaiwo ndinobva ndaushaya. That is my story mukomanashi. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello brother Nashi, chitupa changu please yeredzai nemvura. Sechivimbiso chandakamboita last time paya pandakati ndichazodzoka nesecret yemumusha medu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Baba vababa vangu vanova sekuru vangu vaiva nevakadzi vavo vatatu nepfuma yaiva yakawanda, mumuri mavo vainge vakawanda, asi zvaishamisa pamusha ndezvekuti pose painaya mvura ivo baba vababa vanova sekuru vangu vaibuda panze kuchinaya vakapfeka zijazi rainge riri refu, vobva vamira pakati pechivanze, vobva vabayira pfumo ravo pasi pakati pechivanze ipapo kusvika mvura yapera kunaya. Pose paitika izvi vanenge vakanyarara, asi chaizoshamisa ndechekuti pose pavaibayirira pfumo ravo pasi kunze kuchinaya ivo vaizopinda mumba vasina kunyorova. Jazi ravo ravainge vakapfeka zvekare rinenge risina kunyorova. Zvadaro pagore roga roga pamba paiuya mombe yemukono yaibva yasvika yobva yapinda mudanga. Mombe idzi hapana kana aiziva kuti dzaibva nekupi, pasina kana munhu aizosvika pamusha achiti ari kutsvakawo mombe yake yakarasika. Mombe idzi dzaisvikopinda mudanga dzobva dzatanga kutonzwisisana nedzimwe dzinenge dzagara dzirimo. Izvi zvaitika kupera kwegore rega rega. Chimwe chaishamisa ndechekuti mukadzi mukuru wasekuru anova mai vababa vangu vaimukira kuenda kutsime makuseni oga oga vakatakura tswanda yavo yaiva nezviyo zvainge zvakasanganiswa nemhunga nechibage. Vobva vasvika patsime vobva vatanga kutaura nemutauro wainge usinganzwisisike. Vakamira kudaro vainge vachitenderedza tsime rose. Kana vapedza vaizodzokera kumba nerusero rwavo, then kana zuva rabuda vaienda patsime paya vobva vatanga kuchera mvura nemugomo wavo. Vaiti kana vangosimudza mugomo wavo kudaro, kana vangoutakura paibva pauya chamupupuri chobva chasvika chotanga kutenderedza tsime riya, chaizopedzisira nekutenderedza mbuya vangu chaibva changonyangarika. From there mbuya vaibva vatoenda havo kumba kwavo. Tsime iri rainge risingaperi mvura kunyangwe zvoita sei, uye paigara paine masora ainge ari green. Ndichiri kutorangarira kuti tsime iri raishandiswa nemavillages 4, mhuka nezvipfuwo plus vanhu vainge vachitodiridzira magardens avo nekuti mvura iyi yainge isingaperi. Asi pakazofa mbuya vangu ava zvinhu zvakabva zvatanga kushanduka. Tsime riya rakabva rapera mvura uye chamupupuri chiya hapasisina. Ukuwo pakazofa sekuru, hapachina kana mombe dzinouya dzoga mumusha, pfuma yavo yose yakabva yaparara. Ndiyo secret yemumusha medu iyi mukomanashi. Ndichazouya neimwe zvekare very soon. Mozondiudzawo kana maposta please brother ndikwanise kuzoteverera macomments. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please post for me. Inini ndauyawo nesecret yababa vangu. Isu mumba medu tiri 10, vasikana i8 vakomana i2. So pau 8 wedu
2 ndivo vega vakaroorwa, vamwe kungomitiswa tichidzoka pamba, vamwewo ndevari kumabasa. Takambofambira nyaya dzedu dzekusaroorwa idzi ezvana pachedu, ende takabva taudzwa kunzi baba vedu vane mushonga usingaiti uri kutitadzisa kuroorwa. Baba vedu hanzi vane mushonga wemubobobo nemushonga wemangoromera, vanotozivikanwa nembiri yekurova chaizvo, not zvishoma. Now he is 65 but hauna kana zvaunovaita. Most of the times inini nemasisters angu tinorota tichirara nevarume vatinenge tisingaoni kana kuziva. Kana kuri kuti unenge utoriwo murelationship inenge iri serious, wawana munhu anenge achida kukuroora, kana ukangorota uchiita bonde nemunhu waunenge usingaoni, unobva watoziva kuti relationship yacho inobva yangotsakatika. Takamboedza kuvaudza baba, then tikavafosa kuti timbofamba navo. Takazoenda kune imwe nzvimbo, vakasvika vakabatwa kuti ndivo vainge vachitishandisira mubobobo, but ivo baba havana kana kumboramba. So vakati vabatwa kudaro, vakabva vangoti zvine basa rei kana huku ikazvinwira mazai ayo, but we were all shocked. Takabva tavabvunza kuti konai baba, saka munoda kuti tife tisina kuroorwa kana kuti tife tisina varume here? Ivo vakabva vangoti wo, mava kuda kundinanga huroika, chenjerai kuzozvikokera moto muziso. Isu takabva tangopererwa ndokubva tangosiyana nazvo hedu, but life yedu inorwadza not mbijana. MwanaWacho, musha wakazara kunge ameno, vazukuru vazara pamusha, apa vazukuru vekungomitiswa zvese nemamai acho. Taungana pamba pedu, asi ivo baba vanozviita kunge zviri normal. Please notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri nyaya yavahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me. Chitupa changu chero ukasaviga hako hazvina kana basa. Ndauyawo pano nenyaya yemwana wangu. Nyaya iyi yakamira so. Ndine mwana wangu musikana, she is in form 3. Tinogara kuBulawayo. Dambudziko remwana wangu rakatanga achiri grade 7 paakamboenda kumusha paholiday. Paakazodzoka akangotanga kuita zvimwe zvinhu zvaityisa zvandaitoshaya kuti ko zvakabva nepi. Mwana wangu anogona kungoti kana makagara anobva atanga kungoskrima, obva atanga kuchema achiti vauya vari kuda kuzonditora, vari kuti hande manje inini handidi. Kana ukamubvunza kuti ko ndivanani vari kuda kukutora, iye anobva ataura mamwe mazita emamwe mamai emuvillage yekumusha kwababa vake kwaaimboenda kuholiday. Dambudziko remwana uyu rava kutomudzosera shure zvisingaite, kunyange pakudzidza kwake haachakwanisi kudzidza zvakanaka. Umwe musi ndakati ndichipinda mumba ndikabva ndawana akazvidzvinya achigwa nekuzvisungirira netambo yeTV ari mukona chaimo. Ndikamuti ko zvadii? Iye akabva aramba ari zii. Ndipo paakazoti after some minutes akaita sekunge munhu ainge ava kuvhunduka. Ndokuti ko muri muno mumama? Ndikabvunza kuti ko uri kuzviitirei? Iye akabva angoti vanga vauya vakanditi zviuraye, saka ndanga ndichirwa nekuzviuraya ipapa. Now I am so depressed nesituation yemwana wangu. I really don't know what to do. Ndakambofamba naye asi vakangoti vanhu vari kuzviitira kuti tinoda kufikisa baba vacho, vanozviita kunge vane mari chaizvo. Kuchikoro kuboarding akatodzoka nekuda kwaizvozvo. Please muri yeZimbabwe help me out. Ndichateverera mucomment section. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo MwanaWacho, please chitupa changu vigai nekuti ndashandisa account isiri yangu. So inini ndiri musikana ane makore 23. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine imwe shamwari yangu ari kunetsana nemukomana wake. So inini pese pandiri kusangana nemukomana weshamwari yangu uyu ndava kutoda nezvake. Ndipewo advice kuti zvinoita here kuti ndingotora hangu mukomana uyu. Please kana mazoposta ndinotifyei kuti ndikwanise kuzoteverera macomments evamwe. Ndiyo yanga iri nyaya yemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi MwanaWacho, please ndivigeiwo mundibvunzirewo kubva kuhama kuti zviriko here izvi, nekuti shuwa ndiri kurwadziwa, nekuti inini ndiri mukadzi ari mumba. Apa ndine mwana 1. This is my second marriage. Inini ndiri number 4. Murume wangu munhu wekuti anongoroora achiramba. Chandiunza pano, murume wangu akafirwa nevabereki vake vose. Inini ndangosara naamai vangu chete, but murume wangu anoti iye
anonzwa godo kuti sei amai vangu vari vapenyu iye asina amai. Uye murume wangu munhu wekuti anomira nehama dzake zvakanyanyisa asi hapana kana anomuda. So paakaenda kunodaidzira kumba kwedu pakanga paine 300 US. Ndokubva sisi vake vabva vati 300 US yakawandisa pakunoroora mvana ine vana vayo vaviri. Ini pandakaona message iyi yatete ndakabva ndapindura kuti inga amai venyu vakauya kuzokuzvarai vaine vana vaviri, 1 vainge vakasiyana vana baba. Mashoko iwawo murume wangu anoti iye haangandiregereri. Handizivi kuti ndakatadza kupindura here, so akabva aita girlfriend, asi tete vadiki ndivo vaimiramira kusvikira inini ndazozviziva. Ndokubva ndatukana natete vaya, then girlfriend iya ndokubva yaramba murume wangu, ndokubva yabuda munzvimbo. Then pakazoita munin'ina wake mwana wekwabankuru akauya kunyika yevatorwa kwatinogara achibva kuZimu. Ndikagara naye for 6 months tichigara mu1 room ndichiita zvose zvaidiwa, but takazotama pataigara ende kwatakaenda kwaisadiwa vanhu vakawanda. Ndokubva tamuindisa kumba kwemukoma wangu. Pa6 months idzi mukomana uyu aishanda asi airamba kunorenta ega, so vakagara iye nehanzvadzi yangu. Ameno kuti vakazotadzirana papi ndokubva azotanga kundivenga, asi handizivi pandakapotsa. Saka ndaingogara ndichiti zvimwe kuda ndinovengerwa mhosva dzatsano. Ininiwo hanzvadzi yangu yakazodzokera kuZimbabwe asi haichanditaudzi. So payakadzokera kuZimbabwe yakangosiyira bamunini imba nezvese zvaivamo. Now bamunini ava havachandimhorosi, basa vanoshandira murume wangu. So vakazoudza murume wangu kuti musabatisa maiguru mari cause vanotumira kumba kwavo, ndipei inini ndibate mari iyoyo kana imimi muri kuZimbabwe. Saka chinonyanya kundirwadza panyaya iyi ndechekuti murume wangu anoenda kuZim for about 2 weeks, then dzimwe 2 weeks anenge ari kuno. So paanenge ari kuZimbabwe mari inenge ina bamunini, so bamunini havadi kutipa mari kunyangwe yemuriwo. So zvinoitika ndezvekuti kana mwedzi wangu usati wapera ndinotonokwereta kuma next door. Zvinhu izvi zvinondirwadza kuti shuwa kungotora munhu kubva kuZimbabwe kuti auye kuzondidai, then murume wangu anobva ati iye unovenga hama dzangu. Kana ndikada kumuratidza iye anobva ati aiwa ipapo shamwari wava kutorasika. Vedare ndinokumbirawo kuti mundipewo maadvices kuti pakadai ndopafambisawo sei. Ndiyo nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi please hide me, inini ndaitawo problem navamuboyfriend. Relationship iyi ichangotanga, tava ne only 1 month tichipusha. When we met akandipa manumbers ekumba kwavo, then iye akabva adzokera kwaanogara, then akabva ati iye achazodzoka onditora kana kuti achazonditumira mari inini ndobva ndaenda kwaanogara. So musi wa 12 December wakasvika but he didn't do anything. Apa iye ainge akati achatengera mwana wangu hembe dzekupfeka. So musi wa 15 akati iye anouya but haana kuuya. Musi wa 16 akabva ati iye achauya kuzondirukisa but haana kuuya, yaingova dhololo. Then inini ndakazoita imwe boyfriend ndiyo yakazotengera mwana wangu hembe dzekupfeka musi wa 16. So zvakati zvadarika, then murume uya wekunyepa akabva atanga kuti iye anoda mwana kubva kwandiri. Akabva ati iye kana mimba iyoyo ikangoita 3 months achabva aenda kunondiroora, but nenhema dzake idzi I don't believe him because aiti ari kuuya nezuro nanhasi hakuna kana munhu. Saka zvaizvezvi ndanga ndichitoplana kuti ndiri kuda kumudhumanisa neuya akatengera mwana wangu hembe. Ndanga ndichida kutozviita zviri zvanhasi, then kana ndadaro ndinobva ndamuramba pamberi peumwe murume because uyu wekutengera mwana wangu hembe anoziva kuti ndine imwe relationship yandiinayo. Relationship iyi is another man. Murume uyu ndakambomutengesera muviri, so ndapedza kumutengesera muviri akabva ati iye anoda kundiroora. Iye akatoti anokwanisa kundipa 50,000 rands up front, but handisati ndamupindura. But ndinogara ndichingoti ndoita sei because ndiri kuona kuti ndikatambira mari yake I will be rich. Anyway, mazano ndiwo andiri kutsvaka kuti pamurume uya ari kuramba achingoninyepera pane future here because handizive kuti ndozvifambisa sei, nekuti vanoratidza kuti munhu anongogara achingonyepa. Vanotuka chimbomirai zvenyu because I don't know where to go because uyu akatengera mwana wangu hembe ane mukadzi, so inini zvekuzoiswa pachipari handidi. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi, she is looking for advice. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi please hide my ID. Upenyu hwangu marwadzo chaiwo. I grew up na stepfather. Amai vangu vaita zvekuenda kuSouth
Africa kunotengesa, so ndaisara nemusikana webasa, but baba ava vaisara vachirara nemusikana webasa. I was still in grade 7, so stepfather ava pavakazoona kuti ndainge ndava kuzviona zvese zvavaiita nemusikana webasa, vaiuya vachiudza amai vangu, vobva vatanga kuti mwana wako uyu ava kuita zvevakomana. So amai vangu vaizotanga kundirova. Amai vaiti kana vava kundirova vaindirova nechimuswe chemvuu apa muviri wose waibva waita kubvaruka bvaruka. What worries me the most is ndakabva ndaroorwa at an early age. Murume akabva anditiza, ndakatambura big time, ndakatanga kudya mumabhini ndichirara pasi pebridge. Then I found murume akabva andiroora. Then after 3 years ndakaita vana 2 ne1 uya wekumitiswa. Ndakagara naye kwe10 years ndokubva ashayika. Life yangu ikabva yatanga kundiomera zvekare. Ndakafunga zvekuenda kuSouth Africa kuti ndikwanise kushandira vana vangu. Umwe mwana wangu uyu aiva negore. I was then raped nevarume 5. Then after that ndakabva ndaita pamuviri after ndarepewa nevarume 5 ivavo. I then tested HIV positive, but ndakangoshingirira nenhumbu yangu. Then after 3 months ndakazosangana this other guy. Iye akabva ati anoda kugara neni. I then agreed because I was so desperate, but chinondirwadza mukomana uyu anotofunga kuti mwana wekurepa uyu ndewake, haadi naye mwana uyeyi. Handizivi kuti ndoita sei, ndomuudza here kana kuti ndongosiya zvakadaro, but pari panyaya yestatus yangu ndakazomuudza. Apa vana vangu vakura, ndovoudza here kuti ndakamborepewa, ndibatsireiwo ndoita sei, because zvinhu izvi zvinondidya mumwoyo mangu. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Ndinongokurudzira ndichiti kune avo vari mumaroads, please ngatifambei takavhura maziso nekuti mumugwagwa umu mune njodzi dzakasiyana siyana. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.